ndakakwira kwamambo kwashe ndakakwira kwashe pamusoro echangamire wadare wese ndakakwira kwashe samanga musa 6 nemukomana akandiparira mhosva mumba mangu tidzoka azvinzi tsvaga munhu akaimusha tatazinda futi musa 27 aindozvitsvaga munhu handazonyorwa tsamba musa 27 nemukomana chandashaya chii zvinzi ashaya mukadzi wake ndandauya netsamba yakuno ndokuti ndopandakazoti nditange nyaya yangu iyo ndasvika panyaya yangu iyo handasvika uri musi wa 23 gore rapera iri Saturday kubva kubasa ndichibva kubasa ndandasvika paumba pangu Saturday zvekuma99 ndandavhura dho anaunoka isina kunoka kudaro ndavhura dho rekutanga ripadhaini haana wazvinzi richi 2 bedroom chandapinda kudaro chandawona uyu akarara nemukadzi wangu pasi vana vari pamubhedha vachiteta bonde wadaro ndasvika ndapinda mubedroom avha chindibata huro manje ndikauraya reka munhanga mukadzi ndokuzoti usauraye ndaukakarara paya inini namukoma musha umwe chete pane mota iri pamberi apo ndasvika kudaro ndaukakarara paya ndauraya kani nafrengi ndaurayiwa kani ndopakazobuda usina kupfeka bawati wapushi wese mukadzi akatanga buda mukadzi uye abva abudawo nhumbi dzachinja dzasara dziri mumba abva buda uri waswini zvekuma9 wakarara kudaro wakanga wakarara pamagumbezi angu manyuwana handisati ndapfuka pazvo kutoti ndaitotovaenzi wakasvika anofukawo windo rangu wabva wapukanya ndofurimu rangu rakavhara sara rashikika kunetsana mayamwe ndo zvakaitika kumukomana ndamasvikira nemukadzi wangu mukadzi wacho ari hatisiziva kwaari bawende aruziva kwaari because vakamboenda kuna sekuru wacho kuchimane here nemukadzi wake nemukadzi wangu ndamira pamberi pendera mamudasa ndisashande kuchikwadi ye masharisa nemwa mwari arimubatsirawo pamusoro imambo mutasa ndovanhu vatinoda munhu ataura chokwadi haapedza hatinopedza nguva yechidare zveshuwa ndakabatwa nemukadzi wemunhu saka izvozvo tinozifarira because nguva yakakosha asi hazvirevi kuti haisi mhosva ichi mhosva ndinoramba ndikutaura vanhu panapa wakadzi wasina varume wakawanda wakadzi wasina varume wakawanda haumboshayiwo hwako hwani anokuda pane wakadzi wasina chii kana wakaroora chinoti uzosiye wako mumba uchienda kopinda muno umwe mumba meumwe murume futi chii dai wanga kuti watu wabva mumba mako wobva waenda kune munhu asina mukadzi asina murume zviri nani nototi uri ubva kosiya wako mukadzi pamubhedha uchiorara pamubhedha woumwe murume ende kupusa kwacho azi mombe yepi zviya unokama wakaringa nzira
ezimombei azunodini unokama wakaringa chinzira ungabva kuti shuwa kuita muswinda mba musimu wako mubhedha usi wako kutobvisa kutoisa wana pamubhedha iyo kouchidzika pasi mumba musimakoba koutoturika hembe pamutariko mumba musimakoba baba womba wotosvika iwe utori kusvinda wotodzipa baba womba wotori kusvinda nemukadzi wake atori kusvinda ngatisazodaro varume kuteererana zvakadaro eri ndakakutarisa yangu muri 2 reason chaiyo wakakwanisa kumudzipira ndatoiona uri giant asi wakaenda kokundwa pachoice nekashota reason wakada zviro zvakashotika ini mizi uri kushora zvako zvakareba kukwadzwa nechoice nemunhu akazviitira zviro zvake ende ukatozwa murume wekutaura kwaita asi ndakavhura door repadining pandavhura repabedroom kautorakidza kuti kamurume kakarongeka ukaona umba itori nedhoo rekupinda mudining nerimwe rekupinda muchibedroom kamaba kakarongeka kari kuchengeta mhuri yako ako iwe wotadza korongeka kwako kunakirwa nekurongeka kwoumwe murume kuona murume anochiwa mukadzi weumwe ka it means kuti mukadzi iyoyo ari kuchengetwa kamukachengeterwa kaunotadza iwe andizvere bamwe hamucharipira 1 nyaya yako yaikutanga 1 usati waripira yekutorara nemukadzi wacho yekutanga yemhosva yako ngeyekuita muswinda mumba musiri mako hakuna munhu anoita freedom yakadaro it means kakasike kutanga chijairire chakanyanya dai kuzi dai wana wanga waripo tavabvunzwa kuti aiuya rino aitauza everyday taitoraswa pamubhedha ende wana zvinotovashamisa kuti sei kuna baba munini akauya tinorara pamubhedha asi baba kana ripo torara pasi kutoita kuti wana wawenge baba wavo nenyaya yekuti baba kana aripo vanorara pasi iwe uripo promota wana manjewo kuisa ruwengo mumba iwewe so bad zvakashata iyo zvizi murume haana mukadzi asi iwe uri toziva kwaari asi akaroora ndeuti iwe hauna kuroora akaona nyaya muridzi wemukadzi haatoziva kuti mukadzi aripi asi mbavha iri kutoziva kuti mukadzi ari pakati zvakashata iwewe wako mukadzi una here aripo pano mukadzi wacho aripo mukadzi wajaindi uri pano ngaasumuke uya apa ishamwari neshamwari ndizvo muchinyanyawa kutrasta shamwari wakadzi sanye kutrasta shamwari shamwari dzinokutukudura kashoma kashoma chandava kuita manje inini pakatongoita vanhu vairi badzi vatodanana nemukadzi wemunhu iwe une wako uyo ane wake uyo ane wake izvi mafambiro yenyu mese hapana nomaziva pane hwana anokwanisa kunge akutouraya umwe kana pane hwana anokwanisa kunge akutopa umwe chirwere apa because handaifunga iwe pawakaona uri wasvindwa pawakabata uro anga akapfeka protection iro
Angazina. Kuvura ndopinda wakadaro mushauzi wako. It's very dangerous. Mazuano, nguva yatinayo mazuano. Zvirwere zviriko mazuano zvakawanda. Handizvo. Haungati munhu uyagara uyu nemukadzi wake nemhuri yake wotanga kuti zera rake iri wotanga kurwariswa izvo zvivi zvinomwe murume asingagutsikani newake mukadzi. Zvakuda kuti munhu watatu baba neumwe wacho asiripo, wako wacho asiripo wechifo, mukadzi wake wechipiri, munofanira kutotestwa mugare muri kuziva status yenyu zvakamira sei. Ndine hembe futi dzemukadzi wangu dzitori kuudza kuti kudai ndingushayo zoti ndodzitawo sei. Aiwa. Dzake uyu kuti Dzemukadzi wangu uyu wakazomudzoserera hembe dzake. Dzake wakabuda mbari kusvikindero. Zibate sterenge hembe dzake idzo. Dziri hembe dzacho. ndiri kumba ndatorwa pawatsomba panonoshandira kukumba kwakapiwa saka mapinda ndinawo kuno. Saka uyanga uteka advantage yekuti most of the time unongori kubasa. Kombi yandaipa ichitisiki. Saka 20 days saka 29 days dzadziri dzake kombi. Aiwa. Ingada kutaura confidence dzemitambo kuti murume yakauya off day ranga risiriro akataisiwa nemukadzi. Hawana kukiya door because vaitozwa kuti hapana anouya. Baba akajokwa. Waziva kuti baba ataurwawo nemweya yake kuti ichimboenda kumba. Pakati pemwedzi wachimboenda kumba. Apa unotosvika manje pakadaro ipapo. Mukadzi wako chaya kuti ndibikire tea ya4 haabiki. Asi unotosvika chikomba chiri chiswinda chitori netea utodziya pasaidi. Chabikirwa. Zvinofana kunyadzisa izvi. Zvinofana kunyadzisa izvi. Saka chekutanga shamwari. 1 because inini munhu anofamba ari kuswinda mumusha usiku wake angofanana nemuroyi. Kwandiri riri muroyi chete ndiye anobvumidzwa kufamba asina kupfeka mumusha usiri wake. Saka iyo chekutanga 1 ndikufamba mumusha mevanhu usina kuita sei, usina kupfeka mombe. Kechipiri ndikudanana nemukadzi wemunhu imosva yega iyo. Ndikudanana nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu kupwanya mhuri yemunhu. Mombe 3 nembudzi yacho nejongwe. Kana iri mari $350 pamombe yega yega. Kana unoda kunza iri mari. Asi mhosva yako haina kuperera ipapo futi. Une imwe mhosva futi yekurara nemukadzi wemunhu usina protection. Uri muurayi. Ipapo dzimwe mbudzi 2 dzekurara nemukadzi wemunhu usina protection, knowing very well kuti hauna kupfeka. You are endangering life yemunhu. Then ndiyo imwe yacho yekudzipa muridzi wemumba. Imwe mbudzi futi iyo. Saka ndikuda mbudzi 4 kubva kwauri. Mombe 4 nejongwe racho. Mbudzi ngani 4. Mombe ngani 4.
pakwauri handina kana wakapinza chiro chako icho ukahya bota risiri rako kupinza spoon muplate isiri yako kouhya bota risiri rako haunditauriri hauna excuse yechi chaunokwanisa kutokumbira kwandiri itime yekubhadhara chete ndasati ndatokupa kanguva yekubhadhara ndasati ndakupa nhasi deni ndiani nhasi 8 June musi wa8 July by 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe pa4 2 dzofanira kunga dzabhadhara 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe 2 nembudzi 2 nejongwe racho 8 August the balance yemombe 2 nembudzi 2 dzofanira kunga dzabhadhara tite zeni ukabvuma panapa uchifunga kuti hazi ngezikandibobvume hazviteerwi bvunza wamwe wako ikoko bvunza wamwe wako vanokutaurira kuti kana zuva rakwana radini kana uine dambudziko unotaura dambudziko rako before but for you uchazomutaurira dambudziko rako 2 mombe 2 mbudzi zvauya wozochema pasina izvozvo I don't want to hear anything from you. Chite zaniti wakadzi gutsikana inechi andizvo warume gutsikana iwo nechi chirwere chirichi chiriko zvirwere munorayana nekurayisa vanhu vasina chikosva aiwa mbatya dzako zvatichaita iyo saka hembe dzako tiri kudzoka hembe wakadzara hembe dzako wadzosera kana usati wadzosera izvozvo usati wabhadhara izvozvo hembe dzako hakuna inogara iri exhibit ndiyo exhibit yekuti usakazova pano mangwana kukoti handina chekutaura because hembe dzako idzodzo idzo ndiyo exhibit any koti yaundofunga kuti chaenda chimboimajenasi wokumbovhara maziso pauripo papo wovhara maziso vhara maziso munhu wese pauripo papo wona murume murefu uyo ari kumhanya uyo asina kupfeka rume anyway ngatisazvirerutse varume ngatisazvirerutse kudaro handizvo zvakashata izvi sunga inyenda iyi kana paita any problem asakabhadhara pani time tataura musongana wasvika just for now hembe kana yatokoti don't go direct to him because chanozofamba uri kuganza kuti unoenda tomupa mombe kautorarama nemombe dzake unounza kuno kana waredi kana dziri mombe dziri kufamba unotitaura kuti mombe dzachi dzaredi tinokutumira munhu anotora mombe idzodzo kuendesa kana tiri kuti mombe hatisoreva mhuruba tati mombe hatikuti nyenye tati mbudzi hembe idzodzo dzemukadzi nemunhu andikawatidza vese vari vasvinda dziri kumba pane imwe process handiti isusu dare rino iri harina kurambanisa uyu nemukadzi wake asi rapanicha bhuru rakapinda mudanga musindimani zvekuti mukadzi handichadi kana kuti tiri kuda kana kuti nini idecision yake ende haisi decision yenyu futi yekuita haisi decision yedare rino iri rekuita aiwa isusu dare rino tototi aiwa bambo pasikaumba mainga wati sorry muchengete wana pamba wana wasatandadzike nenyika mainini unazodini unazogutsikana handizvo garai pasi imiwo varume munaonawo 28 days munhu akandochengeta bota haripore bota imuchienda kumba on time gara nemukadzi wako kwani mukadzi anoziva kuti unouya kumba after 30 days uri iwenera here
panopa watsomba kudzikapo. Warume kumba kakuendwe. Chirumboti uchone chii. Munhu asikambozwa kuda bota uri kwauri kwatsomba iko sei. Iwe watorokwanisa kunge usina kubatwa hwako uinewo dzako dzauri kuita futi. Kumba ngakuite sei? Ngatisajaire kugara tisingaendi kumba. Handizo. Right, handi.